Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sure. Wakadi kwa mapa mimi. Mprenyi chitopa nani? Muri kwenye inonze kwa nani mimi? Muri kwedu inonze kwa mkakeni. Bueno. Machokera kuponi? Mapa nekupi? Ini ndabva kubhangeti. Asi mwana agara namai vake paaseni manoksa. Paafutisa mimi. Anchitwarireni mbani? Anatwarireni ndiani? Lilieni. Wamudzembo? Wamuziwe. Bueno. Muntu ndo wakuchikora. Munhu ndo wakuchikora. Mwana we adajoina Satanism. Mwana wako yakajoina inonzi Satanism. Ndokunzwa kwata ingo zvita pataimbofamba naye ndokutaura kwazvaita kuti mwana akajoinwa Satanism. Anomwambo muropo wantu. Anonwa ropa revanhu. Mwana wako kumayangana fit meji. Mwana wako ukamutarisa muroyo. Satanism mweyi? Satanism iyo iyi. Udati chitani wewe? Iwe udati tite sei nenyaya. Ndakamubatsira sekuti sakandauya. Pachikora pamfunza apo vense vanyinji vacho masatanism? Pachikoro paanodzidza ipapo vana vazhinji vese vakajoina Satanism. Udati chitani? Udati ndite sei. Kuda kutabatsira sekuti. Ndifuna kutokwera kumwini. Ndofana kutosvika kumba kwako. Paanogarira apa kana kuti Kwakupfunza kumweko. Kwaari kudzidza ikoko. Adadzonga antu adawandisa. Akabata vanhu vakawanda kwajoinisa Satanism. Mweyi. Iye Mkulungulu wa Satani mweyi. atova mukuru king wamasatanism. sekutsanangura kwaimboita ka wazi aitombotsanangura izvozvo achiti inini ndinoda ndiri pasi pemvura. Ampita pasi pamazi mweyi nanzachi. Pasi pemvura vanoenda kunopinda vachinwa ropa ipapo vachita mamiting avo. Fitu. Murochi. Mama wacho arikupona? Amai vacho vari kupi? Varipo paafundisa. Afuna kutouraya mama wacho namweyi. Iye akatozoramba kuti auraye mai vake chete ndonyaya yasvitsa vanhu. Dai mama wacho afirise dai mama chitango chitakobiri meshi. Dai amai vacho afa. Dai matanga ita mari manje. Uchisa manje. Kuita mari yakawanda. Kuzvona tani zvinchita vana. Kuzvona sei zvinoita vana izvi. Sekuru zvinosiririsa. Wazi taikugara ndakangoteya nzeve everyday ukangonzwa kunofona utozwa kuti yachaya umwe musi akatombotiza apa ndikazomutsvaga kusvika pasi 7 tichimutsvaga ati akazowanika ari Westgate kubva paafundisi netsoka chimhanya svikako Ivhevi mupepa ichankata vhevi. Izvozvi paana pamhepo ikoko wamwe akari kumutongesa izvozvi. Ko waenda tari kwakanengwe iwe. Ko sei waenda kwakanengwa unotifumura ndozvaari kubvunzwa. Akumubvunza nzache vhevi. Izvozvi ndozvaari kubvunzwa ipapo. Sorona madanyamara manje akutongesewa. Muona kuti ari kutongeswa ipapo paari. Kotari wapita tanuko. Kuti sei wasvika ikoko unotifumura wewe. Unotifumura here. Bwendo kwafumura meshi. Ende ndikwafumura. Asikuima. Handisi kumira. Ene ngani asikuimira popano. Nawe iyoyo haisi kugumira panapa iyoyo. Tufuna kuimaliza. Toda kusvika pakuipedza. Ivhevi areve mesha danyamara. Izvo zvaakatobatwa ipapo ari kutongeswa asi kuti Nanzachi. nevamwe vacho. Una chakureva? Une chekuda kubvunza? sekuru handina because wandoenda gara nezvake zvaanoita katagara tichitongoona kuti ndo zviripo pa. Akatanga kuumburuka pamusuwa popo. Akatanga kuumburuka ipapo noona kutadza kuziva kuti chii. Tenge njoka so mashi. Tenge nyoka sofamba nedumbu. Achibava mashi. Achizvuva achitonyongoka mashi. Achizvonyongoka. Anofana kupita mumazi. Anofana kupinda mumvura. Kota ndikanichira wana chiko chakwira basi. Hanzi sei uri kungodaira. Sekuru ndakatombozvizwawo. Ndakatombozama naye tikambofambawo naye tikambofamba. Zvese vanhu vatadza kuzvimaliza ka. Vanhu vatadza kuzvipedza ka. Pada kuzvimaliza impano tiuka nengo. Ndini ndoda kuzvipedza ndini sekuru kanengo. Batsiri sekuru. Mwana yeye.
Iwe tenga mazi, uike mkopo, bwene na mankwara, ndimtsudzure, ndifuna ndilewe naye mashi. Saka akajoina rini? Iye manje hatauri kuti akajoina zvarini. Bosi pokutanga pataimubvunza newe hapana here zvawakambopiwa kutanga iramba. Maiona chii chakaita kuti muzobvunza mwana? Kuzosvika kuti tibvunze mwana isusu. Mhepo iyoyi semapindiro yakaita. Bosi mhepo yeti ikauya nezvacho zvaanga akuita. Vanhu vakutaura kuti nezvatinomboona mumatv nezvatinomboona vamwe vachibvunziwa mwana wenyu anofanira ngakaita sei akajoiniswa Satanism. Saka tandipa kutanga ndati ndikamubvunza airamba. But pane umwe amai waakazonogara nawo pasi waakamboenda naye kuchechi ndo akazombomubvunzisisa chimusha chiti inimboti ndikarota ndiri pasi pechi pemvura ndichitosheya wamwe nyama. Ndopatakaziva tikati mwana uyu anofanira akabata paombe. Ndokuzotanga kuzofambawo naye kwataenda takambofamba naye achiboti zvaanani but unoona still achingodonha zvaanani asi still anongoita sei anongodonha. Ndinokuona ndokuzoziva kwatakaita kuti uyu anenge akaita pane kubata-bata kwako kana kuti pane zvaakatoitiwa. Saka ipapo muri kumba anomboita saizvozvi? Akatombodaizvo vanhu vanotozara kutiungana apa anenge achifamba zokutoona sekuri zvanofamba nenyiti utu famba tone achidaiso so maziso amune musingaone chibreak ichi nomutingoona white chete rurimi rake richiita sei richitamba so faster achishona dzimwe dzenguva. Ndimugona anozoti papaipaizi ngomukabata mukamuita seunozona pepe yasunungura ipo oti ndanga ndiri kupi akatomubvunza izvozvo kuti anozoti hapana zvandiri kuziva but pekupedzisira anga kutaura kuti ndinotanga kunza musoro wangu unotanga kuita sei ndotanga kurodzwa nemusoro. Ndikatanga kurodzwa nemusoro ndotoziva maiso kuti pane pazoda kuitika. Pane mumwe mwana wakatogodzipa aida kuraya lake kutoti vanhu vakatoziita sei vakatozomanya Mbweresa. Tenga mana hiyo meshi. Bwera bafupi we. Manero. Bwino. Ikamazu. Yawa ikata ngwana. Choke up. Choker. Funa tichitembo. Andu varoti zviite. Vredo. Aribu. Sejarumbi kamera. Dimasi. Wangkai kemungkaran jalan.
Satanism. Watambura? Atambudzira. Jamara. Mutse baba. Mutse Jamara. Ngabone koku. Chisango chisoni manje. Zvinobvisira urombo zvinhu zvakadai. Jonathan. Saka kuzviona sei izvozvo? Notebona izvo chitakawa mukubani manje. Hazvina kuipasi izvi ndinozvipedza panapa ndo basa rangu. Chimutaniza dzina vefu. Dai dzitoni timbonzwa zita rake. Jamara. So, Primrose. Yes, uribo. Chii chakachitika? Vanga vachikuti chii vana? Pavanga vakuda kutiza apa, hanzi chii? Taura usachike unokuri kwasekuru vanokubatsira. Hanzi waenda kunoita sei? Ndiani anga achitaura? Dzinodzi ana taura sekuru vadzizive, sekuru vari pano vanokubatsira. Fadzina Esther. Saka hanzi waenda kunoitei? Iwe uchibva wati chii? Hauna kuwapindura. Kopo wanga wakutiza apa vanga vachiti chii? Hanzi buda ikoko. Saka wanga wada kutobuda kuti ubve. Iwe uda kuti zvipere. Oh. Hanzi nasekuru wakapinda sei muzvinhu izvi? Saka wakazoona kuti iwe ndo mumazvavo ave mune zvinhu zvesatanism. Chii chamakatanga kuita? Zviripo wanda wambotaura. Wanda wambotaura zvekumvura. Kumvura munoenda kunoitei? Iwe kumasa kuita chitani? Hanzi kumvura kunani? Tuzembu kwini. Hanzi taura tinzo. Kumvura kunenge kune vanhu. Ochitani nawo mwe. Memuchite. Pangoti tidya nyama. Nyama yani yei yemombe yembudzi. Nyama yei. Yei. Vanhu. Vanhu vekupi? Vatouraya. Vamunouraya? Ndiani? Apa uraya ngasiwo. Ungaziva kuti wauraya vanhu vangani? Ava vanhu sandambouraya munhu.
uyu ngopasula nyama mashi Ko kuindia munoinjira kuti kuindia manzi munoenda sei nasekuru? Ndingoita zvokuya zvotoreva ndakarara. munoenda nei? Munoenda nei? Ishiri. Munokwira pamusoro peshiri. Saka munenge muchina kunoite kuindia. Ndinoronga kuti tunangagona noraya vanhu vangani kana kuti mangwana toenda kupi ndiko toenda noita. Saka vanga vane chigaro chipi muSatanism? Chigaro changa ndinacho changa chiri chekududza vanhu kuti apa musaende kana kuti izvi musaite. Zvanga ndakangoiswa muchigaro ichocho nechekusiya vanhu nyama. Siya vanhu nyama. Ko paunoti vanhu vasaende panenge pakaita sei? Panenge pakatewa Kutewa nani? nevaridzi vepapa. Hapasvikiki. Ko chamanga makunetsana chii chazoita kuti utange kufamba zvinenge zvichiita chavari kukurovera chii chavakatiita? Ndarambire kuraya mai. Wada kuraya mai kuti vai kana vafa zvoita sei? Ozoita mari. Noita mari. Panto neshamwari yako yakauraya mai ane mari. Ndiani? Anzi Lin. Anzani? Lin. akuboni ndevilinyo Siku. Stewford. Ari kupi? Stewford. Ane mari? dawandisa Yakawanda mari yacho. Ko wakarambire kuraya mai? wasufuna kobiri wemu Hata usoda mari. Ndiswide. wakwanise kuchibuda kuti siyambo Kuti ubude imomo zvisiye ukurambidzwa ere? Hanzi chii? Nyango wachifumura ndinjangora mbori wedu chete. nada namama Hanzi zvinopera nasekuru. akadaipa mashi Ah, kudzambo ichi musachivhare pamasa chingachibude chinodaro mashi vantu avayangane bwino hanzi chini ichi kaichi zviri kuitika izvi? Musazvivhara nekuti ndine dzimwe nhau dzakadai dzandakachengeta asi ndichadzitaura hangu kumberi kwati kuenda. ndifuna ndibwere kumwe kwakombo ndithandize vantu vense vabwere timenye nchito Hanzi ndichafanira kuti ndiuye pakumusha kwako kumba kwako. Handitika ndodaidza vanhu vese vari kuita Satanism iyo. timalise nekagurupu kaombo mashi Ndipedze nekagurupu kacho zvimwe zviri kuitika pachikoro apa. zvimare Zvipere zviri kuitika. nkhani yoipa mashi Nhau iyi yakashata vanhu vapera ive kufa. kunaka mashi Yana kunaka. ari kumaliza ndikufiseni Vanhu vapera kufa munzira umu. maaccident asi kumara Maaccident haasi kupera. ndamwe yavantuwa Ndiwo aSatanism iyo. akafuna muropa mashi Vakada ropa achita minimini meshi vanoita mashiripiti akawanda kuti vandafirisei awane muropa kuti mashi vanhu vafe vakawanda vobva vawana ropa. kujonatani Kuzviona sezvinizvi. yeipa nkhani Nhau iyi yakashata. gavhumenti kana kupitiramo nkhani dzasatanism idzi Government inofanira kutopindira nhau dzeSatanism kuti kuchikora vantu vese machamama manje kondochitaidza kudhate vana vechikoro vese nematicha acho vese saka nevana vakura vese munhu wese achangova muroyi. zvinchite zoti Manje zvichaita nyika here izvozvo? ipa ndipe basa ravasanism ngabwere Inini weSatanism ndo wandiri kutoda. ngabwere tikumane meshi Ngauye tisangane. palipo zvanichite Hapana zvanondiita. enda kwauza anzako ifefi vakutozvidziva kuti uripo pano Hadzi izvozvo ari kutotarisa izvozvo vamwe vari kutosvika but vatadza kusvika. hapana zvananichite Hapana zvanondiita. ndichitotiuka nengo Ndonzi sekuru Kanengo. pasina satanism Satanism pasinayo. mambesesa Handizwisisa muzukuru. ndonkhani Ndonawo. bata zvidawanda mezi kuchitikambo Zvinhu zvakawanda zviri kuitika. apa asi kwanisa kureva kuchambo Apa haasi kukwanisa kutaura izvozvo anotaura zvese ari kutya. akuchanzachi Ari kuchava Mwari. vatifuna kuafumura manje Vatida kuafumura zvimare zvipere. mambesesa Handizwisisa. afanira kupasura karo dzachembo Aifanira kupiwa motikari dzake, ringi rake nezvinhu zvechembo nezvinhu zvimwe zvaanofanira kupiwa. ukuzviona nani Kuzviona sei? Zvakaoma sekuru. Wazi kama kandurana kanoita so pambashi pakusura so. Ndakatoona ndega kuti mwana uyu aseka. ndomano nkhani Ndipo nenyaya yapo.
Inkhondo pane nkhondo. Unohondo yakakura mzukuru wangu. Zvikusokoneza manje. Zvikuwawa meji. Zvikurwadza chako chena. Ndo pana nkhani. Ndo pane nyaya. Ivhevi nganuguswa tsitsi. Izvozvo anofanira kugerwa musoro wake. Uchene meji. Uchene. Ndiyambe nchito yachombo. Chitanga basa rekumubatsira. Ndiyambe. Tanga basa. 3 days aripo pano. 3 days ari panapa. Ndichimuthandiza. Ndichimubatsira. Utakapita kumweko. Nokuti akaenda komusina mubatsira. Kumana lini pomwe. Amuona nefuta ntiza kuendera. Popana achapatana kutogadzira mankhwala. Panapa ndakutogadzira so hapana panotisa chini. Pambesesa. Manzisa. Uchira manje. Bwino. Saka chitsvaga ireza. Takupita manje. Takufanira kuenda ikoko manje. Utsvage kubira gasoro nekufambisa iwe. Unotsvaga mari yefuel chete kufambisa. Ndikuthandisa. Ndonokubatsira. Tambesana. Tawira. Bandi bekobiri meshi. Ini nana mari denda kubatsira yekufambisa. Asi utsvage mbwe uyu. Asi chitsvagawo yo baba wacho. Tambesana. Tawira. Bwino. Zvakanaka. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukwadzisira udeso. Nanongo aitoshedzera kuti ukangoramba kuraya mubereki wako wani. Iwewe ndo watichapa punishment. Alright. Izvi zvekuti unofana kuraya mubereki wako wani. Wakazviudzwa makumvura here kana kuti pane kwamunotanga matoenda munotsanangurwa kuti yatakujoinisa isatanism zvatinoita izvi zvakafamba sei kuti uzoziva kuti wakanziwo wapa punishment yekuti uri kuramba kuraya mubereki wako wakazviudzirwa kupi? Takazviudzirwa tiri mumvura. Ndoka takazviudzira ende zvinonzi wakangoramba chete ipunishment. Apa so far vakutoshedzera kuti musi wa 14 December kufanira kuswa type 2. Ekuti zvese zvaunongwa zvese zvaunoti zvese zvaunokudza unongochibvuma auna chaunoramba. Nanzochitaurawo kuti shamwari yako ndo kufungidzira kuti zvichida ndo ine chekuita nesatanism iyi. Makatanga kutamba mese rini? Takatanga kutamba tese toti zvane 121 chi. Tipa mutakara tosvitsa gore. Marotosvitsa gore. Chiroti maybe makatanga kutamba mese muri grade 5. Alright. Saka shamwari yako unoiona futi iri kumvura? Ndotoiona kumvura. Saka kuchikoro munozombonotaurana here kuti zviri kumboitika ndiri kukuona kaiwo tiri kumvura zviri kufamba sei uri kumbomubvunza here kana kuti? Handisana kumbomubvunza zvangu. Kubva pandakatanga kumuona hangu andobvira ndakutombomubvunza kuti iwewe sei ndiri kukuona kumvura. Ndambomubvunza ndakangosiyana nawo zvangu. Pavanouya anouya kuzokutora ndiani? Vanogona kuuya vari kana vanhu 5. Wotouya kuzonditora totoenda. Ende muno muZimbabwe muno hamuna ocean yakakura inosangana vanhu vese vanoita zvemanjuzu kana zvesatanism kana zveuroyi agona. Asi kune ocean yakakura kuIndia ndokune ocean yakakura ndokunoendwa nevanhu vese. KuIndia? Saka imi pamunobva muno munoenda kuIndia? Hey. Ndinoda kuti nditsanangure pamanjuzu apa. Kuti vemanjuzu ava masatanist futi here kana kuti? Kune vamwe masatanist pozoita vasiri. Kozoita vasiri. Okay. Masatanist unoziva sei kuti uyu manjuzu aya masatanist? Zvokuti matindoziva sei kuti manjuzu anenge manjuzu. Andiko amaona kuti uyu manjuzu chaiwo wati pane chaiwo nesatanism. Saka unoona sei kuti musiyano uripo pakati esatanism neaya chaiwo? Zvinoitwa nemanjuzu chaiwo neyozoita vasiri zvakasiyana. Panongori nekamusiyano karipo so. Kokuti kune vamwe nditi vekuti
vakasvika vanogona kusvika nditi sekuti vasvika panapa vanogona kungotanga kungotsvaga munhu wanenge vachida kumushandisa otoita otomushandisa saka ndopangori nekamusiyano chete papa kuti ava chaivo neava zvakatosiyana. Okay, saka mumvura imomo vemanjuzo ava ndezvipi zvimwe zvavanenge vachiita imomo? Zvemanjuzo ava zvavanenge vachiita mumvura ka vanogona kutange vaita meeting yavo kuti nhasi toenda kwakati tikunouraya vanhu vakati vakawanda zvakadii pozoitawo vamwewo ava ndo vanenge vachingoitawo zvavo zvavanenge vachingoitawo imomo. Saka imomo vemanjuzo ava mune mitonzo zvavanenge vachitawo mune musingazvinzi? Okay, saka kune vemanjuzo here vari kusatanism futi yekusaiti kwenyu? Hakuna. Vangori vesatanism inoda mari. Okay, iwe uchinzwa unzi uraya mubereki wako wainzi ukamuuraya uchiita sei? Pekutanga unogona kupiwa banga wakapiwa banga nditi unogona kungoenda kungonobaya but zvinenge zvisingaoneke kuti kubaya chii ungosvika ungobaya mangwana munhu otongomuka akatofa ndo maurayiro aunoita. Okay, vanenge vachiti uri kuurayirei munhu uzvo? Kuti wakauraya munhu pane zvaunoita iwo kuti uzoita mari. Okay, neshamwari yako maimbotaura zvekuti tinoda kuita mari here kana kuti zvakazofamba sei kuti muzoti aiwa isusu takujoina satanism yekuenda kune zvinoda mari? Tasingatombochitaura. But iye shamwari yako anga ine mari here? Mari yanga inayo. Ende chandi chakanyanya chichiva pandiri pamwe kutsvuka here ndozvavakachiva pandiri. Ndo zvavaitaura kumvura kwacho? Hanzi munhu akatsvuka anoita sei kunyaya dzesatanism idzi? Hanzi anopindirana nezvavanenge vachida. Ndezvipi izvi? Vanenge vachida zvekuti vakakuudza kuti ita chakati unobvumirana nacho ende zvinoenderana newewo munhu wacho kuti ukuzvida here kana kuti hausi kupindirana nazvo. Saka iwo pako apanga pari papi? Inini hangu haina ndakana chandikutomboda ende vakangondiisawo mupalasi yavo ndisingazivi ende ndisingazvidi. Saka wakambobvira wabudira pachena ikoko kuti aiwa inini zvandizvide izvi? Ndakambobvaudza. Vakati kudii? Vakati manje isusu toda toita wedu saka tombokusiye. Okay, uchinditsanangurira iwewe mamiriro akaita mumvura umu. Mumvura tinoziva kuti ukapinda kaunobva wanyura. Imi munotoonana namanjuzu vachitoita meeting vakagara chiro kuti vanenge vakagara. Imi mune makaita sei? Mumvura macho munenge makaita sei? Mumvura zvamakaita makangofanana nekunoku kunze nezvakamba kutomira mutonedzimbawo sezvakangoitawo kunoku zvokuti wakangobudawo kunze nezvinenge zvakangoitawo pasi pemvura pacho. Inenge itoriwo nyikawo iri pasi ocean imo. Hey, saka vachizokutora kunoku wakarara iwo kumba kwenyu vanokutora nei? Munoenda nei ocean? Panogonongoya kana shiri ini namhini chinongoitikawo ndobva ndangobuda panze ndo ndatogara pamusoro peshiri yobva toenda neni. Saka pashiri munogara muri vangani? Because wandiudzwa kuti kune vanhu 5 and iwo ndionenge wechi6. Munokwana mese pashiri here kana kuti? Tokwana because inenge iri hombe. Inenge yakaita sei shiri? Munhu zvangu ndakatarisa muno mamisa ndamboona hangu shiri inenge iyoyo. Kukura kwacho kwainenge yakaita. Toti yakada kukura sei? Yakada kukura sei? Sezvakaita shumba zveshe. Iri shiri? Iri shiri. Saka wazombobvunzira kuti shiri inonzi chii kana kuti mhando yeshiri inonzi chii?
Handisana mbobvunza zvangu kuti inonzi chii. Asi pamunhu wega wega munhu wese anenge atone zvake. Umwe anogona kunge atone shiri yake inomutakura. Umwewo anenge ane kana nzou inomutakura. But inini inonitakura kazhinji nyoka. Inyoka yemhando ipi? Inonzi rovambira. Saka hautyereo uchibuda panze usangane nyoka yako, pane zvaunotaura here usati wakwira panyoka apa kuti iende newe kuIndia? Because kubva muZimbabwe munoenda kuIndia. Pane zvaunotaura here kuti izoenda newe kana kuti? Handazvandotaura, ndongosvika ndotongogara pairi totanga tofamba. Kusvika tarosvika. Saka musi wekutanga tanga wazvaitika, mabva kuchikoro marara, chii chakanyatsoitika musi wekutanga kuti uzoziva kuti pane zviri kuitika pandiri? Musi wekutanga ndaita kunge munhu akurota zvezvi. Ndaingotiwo pamwe ihope. Ndisingatoziva kuti ndakazongoona zvikuramba zvichienderera, ndopa ndakatoziva kuti pane zviri kutoitika pandiri zvishua. Ndopa ndakabva ndatoziva kuti kunapa pasisina kumira zvakanaka. Mama wakavaudza nadzo kuti waigara namama? Pekutanga mama ndambovaudza. Zvaramba zvichiitika mama ndopa ndikazovaudza kuti zvandikurota hazvina kunaka. Waingorota izvozvo zvega zvekuenda kumvura here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvawairota futi zvaunoti izvi zvise zviri kungoramba zvichiitika izvi? Ndaingorota zvekuenda kumvura chete izvozvo. Ndozvandaingoramba zvichingodzokora. Svika zvakuzoitika live. Makunyatsoenda kuIndian Ocean. Saka akakudza kuti kuIndian Ocean ndiani? Akakudza kuti ndo kuIndian Ocean ndiani? Vanhu vachonozonditora ndovandoudza kuti apa ndo panonzi paIndian Ocean. Vanhu ava unovaziva here iwe? Vamwe ndovaziva, but ndovatozivana, asi kunyange takasangana murodha tichese hatizivani. Saka unongovaziva mauko? Kunoku kumusha kunokumba amuzivani? Saka unoona sei kuti uyu mumwe wedu wekusatanism izvezvi ako uchingofamba? Kana ndichifamba handikwanisi kuziva kuti uyu mumwe wedu kana kuti haasi. Ko muri kuchikoro unokwanisa here kuidentify kuti aiwa uyu zvinhu zvaanoita ndozvatinoita kupi kuIndian Ocean uku? Kana tiri kuchikoro handoziva kuti uyu munhu zvishua zvatoita nezvatoita zvakaita zvakafanana. Saka kuchikoro kune vanhu vangani uchingotaurawo sekuziva kwako kuti zvichidawo togona kusvika kuma10 15 vanoita hafu yechikoro. Saka mukutaura kwamunomboita zvichida ndi munombosangana kuIndian Ocean ikoko, nyaya dzamunombotaura ikoko ndedzipi? Takatarisana nekujoiniswa kumune makaita, mune makajoiniswa zvakafanana here nechikafu kana kuti mune makajoiniswa zvakasiyana siyana? Zvakasiyana siyana. Vamwe vako wokuudza kwavanomboita vanoti vakajoina sei? Vamwe vacho vanonzoti umwe anonzoti ndakanhonga shinda yekusonesa. Paakanhonga shinda hanzi akangotanga ngorota murume. Murume hanzi akabva muzoti unofanira kubuda muZimbabwe enda kuBulawayo. Hanzi akabva apiwa mari neshamwari yake 120. Mari iyoyo ndiyo yakashandisa kuenda kuBulawayo. Hanzi aenda kuBulawayo akaenda neshamwari yake. Okay. Saka vanga varipo 3. Umwe uyu vakanhonga shinda varipo 3. Umwe wacho wechi3 wacho akaramba kuibata shinda iyoyo. Ndiye akazofumura vamwe vake kuti vakaenda kuBulawayo. Saka hanzi patikaenda kuBulawayo takanoita sei? Hanzi patikaenda kuBulawayo hanzi ndaingonzi uraya munhu. Ndakauraya munhu angona makusei ndaimuka muwadhiropu makazara mari. Akatouraya munhu wacho? Hanzi akatouraya wani. Akauraya ani kana uchiri kuti remember? Hai, munhu wacho handitombomuzive zvangu. Asi mubereki wake? Asi. Alright. Kuti mari yacho itange kuuya vakati unofana kuuraya ani?
muno ndakanzi ndifanira kuuraya mama wangu, ndo ndakanzi ndiite sendiuraye kuti mari itenge kuuya. Kuda kuti chakuda ndechoti ndikangouraya mama wangu vanobva vatoita vabva vatonditora ndomutatenda kuIndia. Unobva utoenda kuIndia zvamuchose. Saka kune vamwe vakatobva kunoku vakauraya vabereki vavo vakatoenda kuIndia zvachose. Zvamuchose. Kana wakuIndia koko unenge waungoraya hama dzako dzekurudzi. Alright. Wapa unotanga wamboraya mai wozotanga kuraya hama dzekurudzi. Hama dzekurudzi unenge wakuraya kuti uite sei? Mari iwedzerere kana kuti urambe une mari. Ine mari yacho inenge uramba ichimbowedzera kusvika ufe. Unenge uchingouraya chete. Kana wapedza hama dzese dzapedza iwo ndo unofa. Pano ndambonzwa achitaura nababa kuti ndiye akatanga kuonekwa kuti aiwa ane mweya weSatanism pachikoro akazosvika pakudzingwa. KuIndia nochena muna kumusangana here? Hadina. Okay. Saka toti mashamwari enyu tikuona ndo ari kujoinisa vamwe. Iwe shamwari yako mari ndanzwa chitotaura kuti anga ine mari yanga iripo. Yabva kuvabereki here? Sekumubvunza kwawaimboita iwewe. Anogona kungoya nemari. Ukamubvunza kuti mari iyi waiwana kupi anga asingataure. Aiti chii? Anogona kungoti iwa pamwe anogona kungoti ndainhonga. Pamwe pacho ndakazopedzisira ndakusvika. Munoramba uchingonhonga mari everyday iri zvakaita sei? But anga asingatongotaure kuti mari iyi aiwana kupi. Okay. Kuinje nosheni chikafu chamunenge muchidya muri pasi paipai. Ndanzwa muchitaura kuti togona kusevha nyama. Chikafu chamaidya pasi pemvura pa ndechipi? Zvakangofanana. Mbona kuto kana kuto pato zvese zvingori panapa kuno kuZimbabwe zvakangoitawo kuno ndezvakakangoita. Asi takazongosiyana nekuti koko kunenge kusina mashops. Saka maidyei? Kunenge kuchingodyiwa nyama ne wine. Ndinonwa wine. Zvamunenge zvinongodya chete. Nyama inenge iri nyama yei? Kana uchinyatsobvunzisisa. Inenge iri nyama yevanhu. Saka iwe wakaziva sei kuti nyama yevanhu? Ende test yacho kuno kuZimbabwe usati wambodya nyama yevanhu. Wakazoziva sei kuti aiwa iyi nyama yandiri kudya iyi ndinge ndatodya nyama yemunhu? Yakasiyana test. Test yacho yakaita sei? Zvida wedza undipatsanura kuti beef yekunoku inotesta zvakadai. Aiwa nyama yemunhu yekuIndian Ocean yatinodya pasi pemvura inotesta zvakadai. Nyama yemunhu ameno zvaingo imwe indakakutapira, imwe indakakuvavirira. Saka dzakasiyana siyana. Tichienda panyama yemunhu tozoti vamwe vanototi aiwa isusu totoenda tega makuva ikoko. Tonofukura munhu wedu. Toya naye totanga kubvisa mapatsi makumbo toisawo kuchichakaiti toisawo. Imimi maingotanga kungopiwa nyama here kana kuti maitotanga kutoita process yekuti maitoenda makuva munotora nyama yenyu moya mogadzira mika? Pesi pandoenda handisati ndamboona hangu vanhu vachita kusarudza kuti tobvisa izvi. Ndongosvika pandinoendeko ndongosvika zvese zvakangogadzira. Pavana vese vakajoina Satanism ndini mukuru wavo. Iwewe? Inini. Wai wakasvika ukaitwa mukuru wavo? Ndinotombozive. Okay. Saka ndiapi mamwe mabasa aunoita iwewe semukuru wevanhu ava? Kuvaudza kuti ite zvakati nezvakati. Kana vakazoti izvi musaite, kana kuti uyu munhu musamuuraye, kana kuti apa pasvikika apa. Panenge pari paipa pasingasvikika? Panenge pari tomboti sepamba. Kana panenge pakaiswa namato imwewo inokuti makasvika ipapo kai munogona kufa. Saka iwo zvese izvo waitozviona waitofila here? Unoita sei? Unonzwa izwi here richiudza kuti apa pane muteuro kana kuti unoita sei? Ndonzwa izwi. Izwi rinenge riri rani manje? Munhu wacho haatombooneki but unenge uchingonzwa izwi uchingoudzwa chete. Rinenge chiti chii? Munhu anonzwa kuti apa pakadai so musatomboendi. Kana kuti apa munofana kunouraya munhu uyu, kuda nyama yemunhu uyu. Anenge akuita sei munhu iyeye? Bana zvaanenge atombokutai.
kungonza titona nouraya munhu akati chete. Hey. Alright. Saka vana ava kana mazosangana kuchikoro manje makuonana life vanenge vachiri kukuziva here kana kuti zvinofamba sei makuchikoro maapanyama Asingazivani. amutozivani? Alright. Ndazochitaurawo kuti amuite zvekutora nyama amutore mutumbi wacho asi iwo unongosvika nyama yagadzirwa kare. Kune vanotomirira here kugadzira nyama iyi kana kuti bozi ndazochitoti iwo uri mukuru unotongoudzawo vana kuti itai izvi musaenda apa musadai zvichira kuti iwo une mabasa ako aunoita. Ndizvo handiti. Kune vamwe here vakamirira unotora mutumbi wemunhu vachigadzira kana kuti zvinongoerekana zvangonzi toda kuti nyama iwe zvinofamba sei? Zvine magic here zvinofamba sei kuSatanism? Kune vamwewo vanotomirira kuti shishuwa kuti ende nhasi taurai munhu akati. Kune vamwe vanoita notora kwozoita vamwe vanogadzira kwozoita vanopa kwozoita vanosevha. Saka kunzwisisa kwaunoita iwewo munhu anonzi taurai munhu akati chikonzero chinenge chanzi tamuurayira chii? Vamwe vacho umwe wacho anenge asitorina kana chikonzero. Vanenge kazhinji kana vauraya munhu vanenge vasisina nyama yekudya. Saka totongoti nhasi tikuuraya nhingi nyama yake ndiyo yatiri kudya nhasi usiku. Saka unoenda kwenguva yakadii kuIndian Ocean uko everyday here kana kuti? Apa ndichanyoenda everyday ndotaenda up neapo. Apo neapo chakuita kuti usaende everyday chiwo uriwo mukuru wevana vesa? Inyewo munamato. Saka zvinenge zvichirwisana. Alright. Saka baba namai wakambovaudza here kuti ini ndedika kukutaurira chokwadi ndaida kutouraya mama? Ngosina. Alright. Pavana vaise ava vacharo kuti ndovanenge uchipa maorders kuti apa musaende pane munamato apa musaende muchadai. Pane here vamakamboita mwe musi unorangana kuti pane mumwe wedu akambosvika pamba pakaiswa munamato zvikazopedzisira zvadai? Aripo but kwaanogara kwacho kure. Anogara kupi? Anogara kuMalawi. Malawi. Okay. Akaita sei? Vakaita nharo vakaenda. Chakaudzwa kuti musaende but vakaita nharo vakaenda. Vakasvika pamba. Vamwe vacho vakakwanisa kubuda iye haana kukwanisa kubuda akabva atoita. Akabva angoonekwa akamira ipapo akatongooma. Kutongooma akatongomira pamberi pakasi papasta? Pamberi papasta basi. Vanhu vaye vanotangira vanoita zvengotsvuku. Saka kana kuzobudisa here gure rese? Angatofa. Angatofa. Alright. Tombonzoka zvichinzi kuSatanism kwataura kuti ini ndakajoina so ndakadai vanenge vachitokunzwa ichokwadi? Sisi handikutaura kundinzwa but handizonyanga wakatifumura uchangoramba uri wedu chete. Wanyanga ukataura zvese unongoramba uri wedu? Handizonyanga ukataura zvese nyanga ukataura zvese zvatunoita uchangoramba uri wedu. Saka vanhu vese kuSatanism kuvatsvukuzve? Kwete vese but tongoti vese vatsvuku. Saka isu takakomborerwa edu kavatema hatitombotorwe ikoko kuSatanism. Kune imwe bwezika vakasiyana kune vamwe kune inini yandiri handiti yemari ndiye vakadzi chete. Ndiko vakadzi chete? Inonzi chii? The Queen of the Queens. The Queen of the Queens. Okay. Kwozoitawo imwewo inenge ine varume kwozoita imwe inenge varume nevakadzi vakasangana zvese. Idzinonzi chii dzimanje dzevakadzi nevarume vakasangana inonzi chii? Handiziwo mazita angu. Saka unongoziva ikwenyu chete? Queen of the Queens. Okay. Mukuru wacho weku-Queen of the Queens zvozoti kune muhombeka? Hazvingazoitika kuti pamba pagare pasinawo mai kana baba. Mukuru wepapo ndiyo munyika ipi? Wekwenyu queen wenyu nini? Kueurope. Saka vekuZimbabwe muri vangani? Vana vechikoro here kana kuti vamwe vacho vana gogo zvavo? Nyange vakadzi vana
zvese zvangusangana nagogo akawanda. Saka vamwe vakadzi vanozojoina sei? Apa angwanisa ndanyatsoziva kuti vakadzi vanopinda sei. Papo ndo panisa ndanyatsoziva zvangu. Saka mari ndanzwa uchiti yenyu ndeye mari. Mari ikatanga kuuya inodyiwa nani? Unodya here nesu hedu kana kuti unenge wakudyana nababa since mama vanenge vafa unenge wakudya nani? Inodyiwa nani? Inobvumidza kupiwa vamwe vanhu here kana kuti ndeyako wega? Inobvumidza kupa vamwe vanhu. Vamwe vanhu hama dzako here kana? Hama dzangu dzisiri hama idzi aishandi kwavari. Ndoona kuti ndakakupai mari so inogona kungopupuruka mheno zvinongoitika so. Aitenge chii? Aitombotenge. Saka vamwe vari ikoko vari musatanism idzi. Mabhizinesi avo ari munomu here muZimbabwe? Vamwe vatoni mabhizinesi munomu akatowanda. Alright. Pane vamwe here usingataura kumazita vatinotoziva kuti iwe saka munhu mari ainayo iyi anotozikanwa nevanhu sitere kutozikanwa chaiko chaiko. Vakawanda. Nyanya mapasta. Vane mukurumbira. Musangonzwa here. Nyanya mapasta ane mukurumbira. Ndo vakazara. Handichataura hangu. Usingataura kune mazita. VemuZimbabwe munomu here? VemuZimbabwe munomu vakatowanda. Vakadzi here kana kuti vakadzi asi kunyanya varume. Varume? Ndichida kujekesa ipapo pamapasta apa. Chavanenge vachijoinera Satanism chii? Vamwe vanenge vachida kudziridza chigaro kuchechi kwake. Vamwewo vanenge vachida kuita mari yakanyanya kuwandisa. Saka kumaqueen uku kumaqueen of the queens uku chinozoita kuti upiwe chigaro chii? Iye kuti zvese zvaunenge vachikuudza ukateerera ndipo vanenge vachikuita se vachikukwidziridza kusvika wasvika chaipo chaipo. Saka uri uramba wakaramba kazvawakataura kuti uraya chi mubereki wako ukati aiwa ini handisi kuita sei handisi kuuraya mubereki wako. Saka punishment yako yakamira sei? Ndogona kungomuka kana kungomuka ndichingorohwa so neshamu yemunhu asikatomboonekana. Ngotanga kungorohwa kutomboshiya kuti chinhu chacho chikundira chiri kupi ngomuka chorohwa so. Saka mumwe munhu anozviona here kuti kurohwa kana kuti iwe wega ndiye ndizviona but ini ndega ndine ndizvinzwa. Okay. Takatarisa panhau dzekunamata idzi tozoti vamwe vanototi aiwa ikoko kunana queen of the queens uku tinotonamata tina mwari wedu. Zvinofamba sei? Ukagunana wanda zvana mwari agona. Asi vamwewo ndo vanopindawo mamwe machechi ayaya. Vane mapasta vaya vanopindawo futi chi pasta mvura. Saka kutoni mamwe machechi emasatanist muno muZimbabwe? Muno muZimbabwe. Tisingatauri kuti machechi aya machechi aya ndeyekudhara here kana kuti mamwe acho ndeyemanje manje aya? Manje manje. Kunyanya mai manje. Saka kune vamwe vanhuwo vanopinda machechi aya vanenge vakapinzwawo musatanism nana pasta. Vanopinzwa sei nemafundisi avo musatanism? Ndisingazivi. Umwe anogona kunzwa kana kunyanya kuwirirana pasta zvekuti kana tomboti unokuwirirana pasta zvekuti unonzi da kubhadharira mwana wako school fees. Ndokutopinda kana vanenge vachitoita ikoko. Okay. Saka iwewe iko zvino wane punishment yekuti wakungorohwa wakungoita mweya wenyoka wakungozvambarara uchiita sei paunozobva kana kuti mweya wewe waenda unoziva here kuti chii chachiitika? Handakana chanenge nditomboziva kana. Kunge munhu anenge abatwa nechadzimira anenge ndisingatombozoti chii ndotoita zvekudhoti wangu wachiita so. Okay. Saka rubatsiro rwauri kuda iwewe kune vari kuona izvezvo vanogona kuti aiwa isu togona kubatsira mwana uyu abve mweya wesatanism akwanise zvakare kudzokera kuchikoro. Rubatsiro rwauri kuda nderwei? Kuti kana kune vanozvigonawo kuzvibvisa angoya zvavandibatsirewo nyangu zvanditambudza ndiunyepa ukumbisa kuti anokwanisa kuzvibvisa ngaaite sei
Ngakubvisa. angangozonita se angondibvisawo zvake nokuti ndizvanitambudza ende ini handichatombozvide kana Wakajoinisa vangani iwewe? inini 15 15 pachikoro ipapo wakavajoinisa sei? amushe Sei ndopa sei papa panopanda kunzwa. umwe ungona kungowirirana naye kana kutomboti wadonzeka na peni umwe munhu utonhonga anenge atopinda mazviri. Eish. Saka unongochitoverenga kuti nhasi pazuva ndajoinisa 2 mangwana ndajoinisa 4 saka peni nechifti chimwe chinoita kuti munhu ajoine Satanism zvichida vamwe vari kutoona izvezvizvi vamwe vatori kuchikoroka vari kutonhonga mapeni waya vasi kutoziva kuti aiwa harisi laki kana mari te unongodonza kana mari utongoisiya iri papo umwe otochitonhonga atopinda mazviri kana kutodonza kana kagaba chekuti kagaba ike kasina kana basa kamwe vanongoita zvinhu zvokungodonza tunhu tusina kana tungoita kuti vana ita se vanhonge munhu otonhonga alopinda mazviri. Saka 15 ungojoinisa 15 iwewe handiti shamwari yako yangajoinisawo vangani? 15-40 vanhu ava kuvajoinisa nguva yakareba sei? Padday unotojoinisa kana 10 day 1 vanhu vachingoda zvinhu chete vachingonhonga kana kungosvika sobva kuti iyo mwana zvakawo mvura mvura aipa anotambira atopinda mazviri. Okay. Saka hapana here maticha mamwe ari pachikoro ipapo masatanist futi? Maticha aripo zviri more than 41 maticha pachikoro peni? Vakawandazve. Saka pachikoro pacho pasara anenge asisiri musatanist kana vanhu 41 vashoma. Hash. Saka vana nematichers kama wenyu wokutozivana kuti isusu tinoita izvi pachikoro mamese kuindian ocean ukwanenge muchitozivana makuchikoro munotozivana futi mukatongotarisana kuti tinenge tichiteseka inini ngotarisana nemaziso totongocommunicata kuti tichiteseka nezuro takadya Eliza nezuro mune mutozivana. Saka hazvizokanganisa here pakudzidza kwenyu? Hazvitombokanganisa. Saka muklasi menyu mamajoinisa vangani? Muklasi menyu ndakajoinisa 5. Shamwari yako mubva ijoinisawo vangani? Yakajoina 8. Saka klasi hafu yeklasi kaya yatoita sei? Yatojoina. Saka iwewe wataura ukati wakungoda vanhu vanoita sei vanokwanisa kukubatsira. Manje vanhu vakazokubatsira hauzozvidzoke futi here zvikakubata futi zvekuindian ocean kuti uzofunga kuti wakuchida chi kuti rega ndingodzokera hangu. Aiwa. Hauzopinde futi? Handipinde futi. Shamwari iyi manje panenge pakuitwa sei since iri shamwari yako yegore rese yamaitamba nayo? Unenge wakuchinja chikoro here? Unenge wakuita sei manje? Inini chakutoda ndechekuti nditochinja pachikoro because muzoti anozoti vana tokona kunyengedzo nezvinhu zvidiki diki otodzokera futi mazviri. Saka tinana hangu angondichinja chikoro. Ko vamwe vana ava manje vobatsirwa sei vamakajoinisa ava? Imi makutiza kama kuti aiwa isusu apa ndiwe queen of G. Vamwe vana ava kuti ko vamwe vana manje vachaita sei ava? Vamwe vana vamwe zvavo zvinenge zviri right because vanenge vachiteerera zvese zvavanenge vachiudzwa. Saka magrade apa hamunyanyopinda? Kutangira pagrade 5. Grade 5. Saka ma-ECD yatori right kaya asati akujoina. Grade 5, grade 6, grade 7. For these and more stories, tune into Zim News TV.